vakatiunganidza pano hanzi Juicy Divorce. Zvamaiona ndichititamburai zvabuda musarudze meseji yanga yakabata zvakawanda iyoye. Zvavofunga zvekuyenda siya waoneka zvikanooma ikoko unowana madzokero asi wandikumbura. Muri wani malamu nemalaisikani ndakufuma kurambuka ini pakuparadzana usandiunzira malamu nemalikes mani musandiinewo kani ndinataka kurambuka here. Tambira zvabuda musarudzo chero mumba mako zviri manzi takafukidza dzimba matenga naye isu tangotambirana ndinyaradzewo nemalavhu nemalikes ndisave depressed. Nganzi ndiani aramba mumwe handisitaipe kuramba munhu nhubu ndo dzinotorambwa ini ndini nhubu ndasiwa. Zvavafunga zvekuyenda siya waoneka zvikanooma ikoko unowana madzokero asi wandikumbura. Malamu nemalikes kune vachangorambwa kune vakamborambwa kune vacharambwa in the future ichaisa Tatelicious ndinotambira kurambwa ini. Nasitokokurukura yedivorce naye vamwe vachingorimo mamarriage hanzi ndiri kuramba kurambwa. Unenge wakarorwa namusayamwa murunguka akati ndakuenda haumubati unopfugwa nepfuti. Malamu nemalikes kune vachangorambwa naye. Malamu nemalikes kune vangobvuma kurambwa zvavanzi Tatelicious uri kuti nyepera. Aiwa haiya genuine mukazosanganaona Richard Mustreet akakunyengai aiwa bvumai handicharoye nekuti haasisiri wangu aripiko vaitiona ndipepere vachandibvunza komwe aripi uchatichiko uchandinyepera. Malamu nemalikes murise kuti muverenga macomments evanhu hanzi oaskana what happened looking gorgeous ndozvazvinoita ukarambwa unongotambirawo zvabuda musarudza naye. Malamu nemalikes askana kani uchandichiko uchandinyepera iwe wakaturiwa naparadza. Malamu nemalikes malamu nemalikes kune vachangobvuma kurambwa aiwa isatiite zvedhirama isati uye ndichichema watoumwe mukana wavhurika kapa. Marriage number 3 yekutanga ndandiri married to a British, yechi2 Swedish, yechi3 ichaita loading kana makeke emuchato ndapedza kudya makeke emuchato achirimo mudisplay. Regai ndingotanga ndafura ndamboacha. Hanzi nemwe mukadzi Tatelicious vanhu vari kutomuka kuti uri kunyepa mukadzi yanoziva kuti takadhivorce. Mukanzi vanhu vari kutomuka kuti uri kunyepa pauri serious. Saka ukainboxwa naRichard usazotye kumubvuma nekuti sisina history. Tatelicious uroyi hwake haushande ipapo nekuti Richard haasisiri wangu. Please ukanyengwa bvumawo. Vachangobvunza komwe aripi uchandichiko uchandiyepera. Muri seiko hama dzangu veduwe hanzi keep it on. Hapana kwandinoenda. Richard akandiona ndiri paFacebook anondisiya ndiri pano. Hanzi tate wakaitei zvakapfumidza.
so hapano ari kunzwa ndakaitwepo kana ndiri ndakatadzikwa zvewe unubu unoparira vanhu vese vanongoti ndiwo wakatadza wanaparadzai kune vachangorambwa naye aiwa Juicy Divorce naTaTalicious malovely malikes nanzwine drama ini drama rei zvedu korudo kana rusafaya vanhu siyanai narwo kanaye ko zvinoda kumanikidzirwa here vanhu vanongosiyanawo zvichapisa kudai. We are now best of friends and we are now business partners. Asi mubedroom haye wamashama bedroom rashama asi chimbomirai zvenyu kuya kubedroom mavhakanti akainongotanga nambopedza kudya makeke muchato chato ndiwe musunoonerwawo ndimboverenga makomenti evanhu ndimbonzwa kuti vanhu vari kundikumbula here ndiri kukumbuliwa here vanhu muri kundikumbula here timbopoza ndimbongonzwawo kuti vanhu muri kuti chiko hanzi ko TaTalicious ko yekueurope iwe yekueurope hapana chainopedzerwa. We are still business partners. Richard anotosaina contract iyo haatobude kusvika tapedza business revanhu. We agree zvebusiness ndezvebusiness zvelava zvichashandi asi business clients we are still lovely business clients. Hazvititadzise kubatsira vanhu izvozvo nai asi ndati kana waonekwa wanyengwa naRichard auya muinbox mako usazotaiwa ndohla kuurayiwa nekuti TaTalicious hapasisina chiripo malove nemalikes ndipewo malove nemalikes hapasisina chiripo TaTalicious uroyi hwake hauchashandi nekuti Richard haasisiri wangu. Hanzi tate, it is well my dear. Rachel no matter you are such a liar. You know you ain't naimi ndinonyeperei naimi ndezvekunyeperei zvinaye veduwe hanzi you ain't a liar. I'm ain't divorced. Saka hamusida kuti ndikutipireiwo kuti kwavhurika. Hamusida kuti ndikutipireiwo kuti kwavhurika. Hamuna kutoona kana kuti ndatochinja status kuti hapasisina chiripo. Asi vanhu vanondidarirei. Lucky I see you my dear. Thank you for answer. What happened? Chakafukidza dzimba matenga handizouye ndichikutsananguriraika kunge zvinoitwawo nevamwe vanorambana woti zvese bvu. Chakafukidza dzimba matenga asi as adults we have agreed kuti aiwa hazvichaiti patasvika apa chiuya tiparadzane tiri good friends. Ndizvozvo chaizvo nai ndo zvinenge zviripo maadults kana asvikawo pakubvumirana. Hanzi saka hako gotwe ramai Melody aripo hanzi kune vamwewo vari kufara kuti zvaparara aiwa kuparara whether ukafara kana kuti ukasafara kuparara it was just part of life. Reality is a powerful medium. Vanhu tikasatadza kutambira kuti reality iri kuti chi. Reality iri kuti tate and Richie are now divorced. We are no longer together. Zvekuzoda kuti mufukunure kuti zvakazodii zvakazodai. Uri kutozvitadzisa kuti mukano wako ujeke. Iwe uchaenda kuna Richard kuti what happened? Richard anobva this is not a serious person. Asi unaenda kuna Richard uchiti Richie I'm single. Can we talk? Richard, this is a serious person. Let me see what I can do. Zvinokabvunza kuti what happened kuna Richie pamwe ndiye akanditadzira. Unofunga kuti anoda kutaura kuti akanditadzira. Hanzi mumwe mukana wavhurika asikana. This time handiroye munhu hapana uroyi unoshanda nekuti munhu asisiri mumaoko mangu uyu. Handiti ndipewo malove nemalikes. Hanzi hai tate I'm okay vedu way. Zvinhu zvazvina kuitika nhasika. Zvinhu zvaane mwedzi zvaitika. Divorce haingoereke nayangonzi approved. Yato zvakatoitika tikatoannounce kumafamilies kwedu ana Shumba vana Tafadzwa vana Ivone. They know what is happening on the ground. So it's something which has just is decided kuti aiwa zuva ranhasi sezvo iri Monday regai tingotiwo kune vanhu hanzi saka peshi uya wekubvunza kuti Richard ari kupi apinda. Handizive hake kuti kana apinda aine murume wake Richard ari kutsvaga munhu ari single. Munhu ari single whether uri ngochani uri mukadzi chaiye Richard can tata zonke. Richard can tata zonke. Hanzi but akashinga here ake Richard akashinga zvisingaiti. Wozokaona munhu agara neni over 1 year. Pano apagarwe kana vhiki 1 uri murume you can't survive because the power is too much. Ndonoziva kuti kuroora munhu ane mari dzake kunonetsa akaenda hadzizi vanhu vanokontrolwa zvekumhanya zviya. Richard ndakatomudza kuti zvawada zvemuchato izvi you have to sign a prenup. Because mari dzangu hadzibatwe kana wafungawo kuenda iwe unokuenda nedzakwe uchindisiya dzangu. So it's just part of life. Vanhu vane zvinhu zvavo isusu ukangofunga kuti it's now time to move on but we are good friends anyway. Hatina chatavengana. Hanzi anenge
inani suda kutukana nevanhu vari kuti wo Richanzi anenge what that's not okay. Usade kuda kutuka munhu kuti zoom kana kuti Down syndrome. Who are you? Really? Ndosaka makarigwa my election anditi vanhu munoda kutuka vanhu zvemanga mangwaregai zvirigwe. Wakutuka murumewo zvake aitoita move on divorce yakanzi anenge zoom akuitira uzungu zungairwa pakai. Munhu abvumo kuti let me move on to another chapter of life wakutuka. Zveshuwa maZimbabweans, let's not do that. Hanzi I don't believe still I see my V11 no hanzi kentata zonke. Hanzi mama pedza kubhadhara muchato here. Aiwa isu tinoita muchato yezvikwereti isu. Michato, everything was on cash, everything was well sorted. Yes, chandisati ndapedza kuita chemuchato kuya makeka ari mudisplay ayo. Saka ndichipeya ndipewo malove nemalikes. Ndangopedza kudya makeka angu ari mudisplay ndozoti I'm now open for business. Nekuti pachikore handifane kuunza murume ndisandapedza kuya makeka emuchato. Zvinondivharira imwe muchato ichauya handiti kwa magugu ari kuseka wapavhurika mukana vedu wekana uine mhanza ukamuinboxa wakati awa ngatikurukure ende he likes traveling. Ukaita mhanza unotorwa woendeswawo kuFrance. Womboendeswa kuGermany muchingoita Chris Rock drinking wine, he's a wine guy ndikutokupawo matips ka. Saka mukana wavhurika ipapo Anomafs, I see you my darling. Tate is now single again, divorced, waiting for a third marriage. I've been married. And I was married to a British man from Scotland. Then after this British, a Swedish man. I'm moving. Hey, I see divorces there. Hands in depot numbers are Richard. No, with Swedish law, I'm not allowed to give anyone the number. But of course, one way it Google like an. Shagai, do your research well. Can I answer the number? Please. The world is so small. People man sora kodia Anomafs you and did bomb anyway. I'm so kenge. Hands into 2 miro cake delicious. Yes, of course, keke mchato ashumba wane ame because tatine mazi keke mchato angaripo. So tataka plana kuti rimwe ticharidyika pa anniversary apasi sina anniversary cup. Apasi sina anniversary ya 9 December intosvika pamwe ndatoone mumwewo. This time ndandambofunga kuti ndimbongowana kana munhu wekumusha so unoziya vafana vekumusha ndipavhurika mukana unouya kuinbox uchindinyepera utetelicious I like your caves uchingoninyepera chinangwa chiri chekuti udanane neni zvakabisira kuti ndikupinze munomu wasvika kuno kuEurope ngodhi handichadi unofunga kuti inini ngakudhipotese ndirani kweni ndiri migration ndiri immigration watoita umfanane brain kushandisa kutongondishandisa kutoshandisika kuti arega ningochinyepera chitatelicious ndochida game pinde muEurope bvubvu watonditiza wakutochema chitatelicious ada kunditiza ngochandisiri iwapinda muEurope tozvinoita vafana kwete kuzvikora kuti vamwe vakadzi vari kuti mazoom chichi zvinotaurwa mukore uno. Shandisai brain kana pavhurika mukana vanhu just ndoda kungoedhawo varipo vakamborambwa vari kuda kungosheyawo mawedzi esimbiso asi I'm okay because hazvina kuitika nhasi. It has happened quite some months ago and nhasi ndo patatambira good news yekuti you are now officially divorced. So ndo patatambira news takati wachiregai ndichiudza vanhu because amwe madivorce anogona kureject kwaka ndozoti ndakadivorcwa ndiri married azvidi. Ndipewo malove nemalikes. Since I'm really curious. And you looked good together. What happened? Chakafukidza dzimba matenga. And no kuti kana zvasvikawo pamvura yacheka makumbo. Zvasvikawo pamvura yache. Musamanikidza alright daina ndakarorwa namusiyamwa ndo pandaibata muhabros. Ndozerereka kuti handibve pano, handirambika but izvi hazvizokwa musiyamwa izvi. Kuno varungu tinogara vaine pfuti mumba. Dziri mumasefu unomurambira kuti handisida kuramba anoenda upstairs mumba mako unobvurunura pfuti okupfuura kuti handiwo ngauchiramba kurambwa. You are now dead. I can now look for another woman. Saka handizvo zvinoitwa kuno kuEurope. Kana mazouya kuno kuEurope musazoitika hunhu ngekuti handirambike. Zvinoitwa vana musiyamwe wekumusha uko. Kuno kana watonzwa munhu akuti I want to move on with someone else. Allow them to explore their own ways. Iwewo wino dzako nzira ndipewo malove nemalikes. And if you are good news, it's a good news askana. Kune vanogona kuapproacha murume monyenga mukana wavhurika. Use the opportunity when vamwe start home a citizen. And it unenge watocalculate mathematics kuti by this time I'll be a citizen. What? Right now I'm now okay. And it EO is okay. He is now a celebrity. Ndakampinza mane vanhu aimboziva kuti chenonzi Richard Chi
andi ndisu takamuunzwawo pane vanhu makumuziva weye zvino ndipewo malove nemalikes hanzi but ish mainzwanana wanhai vedu aikunzwa chero nanhasi tichiri kunzwanana asi rudo kana rusisipo ngatisamanikidziranei. That's a reality. Hanzi ndichitaura nemutwini wangu zvakanzi zvinoko vanhu vachakuita se uchati chii kune vanhu ndakati unoziva tafadzwa zvaunobohwira unoraramira vanhu. Inini I don't live life for people, I live for me. Chitaka chiri kuti chii, chitaka kana chiri kuti yes it's time to move on, let's move on. Anditi kana uchazoona mumwe kana kuti uchazodi, life goes on. People ngatisararamira kuti vanhu vanoti chii, depression is deemed to happen. Of course wo news pandakadzitambira munhu andiudzawo unotombodepressekawo unotombochemawo ana Bruce takatombochema tikati chi but you come to a point of accepting reality. Ndo zviripo. Tambirai zvabuda musarudzo wakada kumanikidzira zvinhu zvisipo kuno varungu vanouraya nekuti vanhu vanogara vaine pfuti mudzimba, vanhu vanogara vaine ammunition mudzimba. Unofira iyo yekunzi nekunzi ndikuda kunzi paFacebook vanhu vanzi Tatelicious is still married. No. Kana pasi zvisingaiti, let us move on to the beparatobo zvakuonzaiwa. No uchachemei ndakutotsvaga kuti maboys otinogona kuti nyenge mungondinyeperao ipo pamainbox kuti unondida uitowo mapepa uyo kuno wondinyepera kuti hauna mukadzi iyo uine mukadzi nevana kumba, wasvika kuno ongotiza odisappear wozounza mukadzi wako nemhuri. Ndo zvinoita vamwe. Ndimi matanga kutsotsa here. Hanzi sora akutati no, there's nothing to be sorry about. Celebrate with me because I've come out strong. Even Richard haachaite zvake zvepublic nekuti current wake aripo mukadzi yeye wechiswedish waakaita reconnect naye. Havazi vanhu vanofarira zvesocial media, izvo vanhu vanoda kuita zveprivate. So but havasati varoorana zvavo, vachiri girlfriend and boyfriend. Zvichireva kuti mukana imimi hama dzangu dzekumusha uchiripo. Girlfriend neboyfriend havasati varoorana kapo. Saka unogona ngoyewo ngoita overtake woita zvinhu inini naiwa ina ndichadini ndabo. And I love you Mukoma, accept reality and move on. Thank you Jackie, that's the reality. Ripo ndoda ungoedwa vari kuda kuedwa vangondipoka mashoko ekusimbisa ndini ndichangorambwa zvandakaita manje last week. Richard, because Richard is living town iri close name, zvikanzi naRichard I'm going out nemusikana yeye, do you want to join us? Ndakati zvinoini ndinogoenda nani ndine mbwa yangu kainini muzimba rese rinori ndiri kungogara nembwa yangu. Ndakati I'll think about it. And ndazoita reconnect neimwe fuck bad. Ndakati iwe handei mani Richard ane musikana wakaata kanodhanza. Takatoti zveshuwa vanhu vakarambana munogona kutosangana mubhawa motofara moseka. Hazvizi zvekunhongerana matemo, zvekunhongerana mapinyi. Hanzi there you are right. Kana rudo mumusha rusisipo hapasisina. Hanzi you can say that again. Kana rudo rwapera, don't force it. Culture yedu dai izvo zvidai Richard angari kana mukorekore kana kuti ari samutoko. Ndainoita mashiripiti pamba pawo ndichiti handibvumi kurambwa. But culture different manje wotiri kunoku. Hazvitibvumidze kuti kana munhu ati chitaka hachichadi. Chitaka hachichadi. Kana munhu atoti mboro haichamira hazvichaite kuti tirambe tichienderera nekuti pandiri kukukwira ndiri kutofunga mumwe mukadzi. Zvasvika panguva yemvura yacheka makumbo ipapa handiti hanzi ndiani kwari kutaura uyu hanzi nice. Yes, hanzi I drink to this. Let's accept reality. Pane vamwe vari kungotaura video yakadai video mavideo akazosara oitika Richard. Yes, Richard still visits me of course because ndine some of the things zvaanofanira kuita pamba pangu as a friend, handyman. Anofanira kundibatsirawo zvimwe zvinhu zvandisingagone kuweredhera chichindibatsira. But we are still good friends, very good friend. Chakaitika nechisina kuitika hamumbofe makanzwa ndichitaura kana iye hambofe makanzwa tichitaura because it's part of the agreement. Kuti zvakaitika kana wakatadzirana wakadiga zvigare matiri because patakachata tikasaina marriage certificate we were two. And patinorambana zvinorambana zviri tu. Vanhu wozonzi asaka tate watiudzirei. Ndakuudzai kuti ukazoona Richard munhu anonzi Richard Sandberg karigambe akuinboxa achiti ndiri kukuda usazorejecte uchiti ndofa kundotya kuroyiwa naTatelicious. Handicharoye apa. Uroyi hwangu hauchashandi ipapo nekuti haasisiri wangu. Mukana wavhurika. It's just open to business. Ini ndiri munhu ane rudo. Ndanichinzi nemwana wangu ari kuGermany Chiera Christina zvakanzi mama ndokudirai chokwadi ende hamuhle kutaura chokwadi. It's just the way it is. Makaona mazuva ndataura kuti ndine HIV ndo zviripo. Zveshuwa ndingakrekeke brain nekuti
divorce nemunhu ini ndakatembotambira HIV zvinhu zvisina kunyanyoti JK pandiri. Anastasia Mtandwa aripe, I love you Anastasia. Hauna kundifonera Anastasia, you were supposed to call me today. Hans, are you getting a divorce? It's already there my dear, it's already there, signed and sealed. Hans, ndiwe wega tate vamwe takarambana mafights apere. Thank you Ashford, I see you my dear. And now I can safely come to South Africa, invite Ashford, Tombono Yamari Ashford, you know, Tadilisha, I'm single again, Ashford. Ndine crush na Ashford anyway, you know, Ashford admin wekumvengemvengo, I've got a big crush on him. So, you know, ashiwe gara uri bone mskana wako unogona kudya mari yangu. Iwe mskana wako ashi unogona kudya mari yangu. As long as uchingondisekerera, uchingondikisirira, uchingondichi, iwe mskana wako uri safe. Vanhu vari kungoanzi mari ndipei, anzi chiko. Hands Nema Grudge, Hands Nikabila Gun Chiyungu and Chizi. Yes, Richard is now open for business. Ed, I see you, my dear. Juicy divorce. Brian, I see you. It's a juicy divorce. It's we have to accept Jabuda Msarudzo. I accepted this for the sake of me. Richard, I can't do one and on Facebook. So I cannot desert you guys. Ndokunyeperai. Ndansinga kwanise kunyora patakatanga paperwork because unogona kuitwa rejected your divorce in Sweden, anogona kuzviita. But pazvazoitwa finalized today, I drank a wine, celebrated new girlfriend here, Richard Paside, nae Richard celebrating the paperwork. Now we are going on. Me, I cherish the good times I had with Richard. Of course, each and every marriage kind of relationship, we have ups and downs, but I love the good times we had together, dancing na date, michifara, achinipa mvura vache, shino ndichapiwa mvura na niko, ndichapiwa mvura na niko, diamond tora ndainda naye vedue, diamond ndichapiwa mvura na niko, ndichakiswa nani, ndichashirwa naniko, ndichakiswa nani, ona diamond tora ndainda naye richi uyu, diamond tora ndainda naye richi uyu, ndichakiswa naniko, ndichachodwa nani, ndichashirwa naniko, my love, my likes, diamond tora ndainda. Isi kufara zvabuda musarudzo. No, seriously, I do have a crush on Ashford. So achine skana wake ndinokuchengeta, as long as achachingonisekerera achingonipa my love my likes, he's on safe side. Because in Indian Maridangwa, Richard Wakauya Utori. Yes, Richard Datona Bay, of course, but I was married. Richard out can out in Zimbabwe and the power. We're not gonna go to we she knows Zimbabwean women, we cook, we what, and they can only go west. Unomba what itachi. Hansi Narita, oh Ashford is mine, oh Azgana. Yes, so it's just part of life. Kana vanhu vanzi vapera hazvisisipo vanhu varampana katisadei kufoseredza zvisisaita. Hanzi nemwe munhu toterechazikani ndoita zvekudii ndakataiwa aiwa zvatosvika pa final stage yekutoti we now know kuti hapasisina chiripo. Let us accept zvabuda musarudzo. Ndipewo my love nema likes. Sambofe makamboona ndichiita muzerere ndakadai ndechikoti ndichakiswa naniko, ndichashirwa nani. My love nema likes. Ndichakiswa naniko, ndichashirwa nani. Diamond tora ndainda naye richi uyo, diamond tora ndainda naye richi uyu, ndichakiswa naniko, ndichanyengiwa naniko. Let us accept reality. Reality is a powerful medium. Edwe takada kunyeperana tichiti shingirira enda kumapostori chi chakandisanganisa na Richard Hayo zvuzi upostori, chakandisanganisa na Richard Haizi mishonga kana chiya ndinobata. Yanga ingori nguva which was deemed to happen.
Now zvasviko panguva yekuti let us accept reality. We move on. People kanzwa rambwa iwewe. There are a lot of people who are waiting to just say hi to Tatalicious. And kune vasikana instead yekuti mbwene musikana anga achiti Richard zoom zimcare. So sure ungaite simba yekuti zoom zimcare. Iwe hauna murume hauna mbobvira wakambochata kana madhoredo. Nzvimbo yekuti uchitotsvaga kuti Richard ndomubatira papi. Richard, you are no longer with Tate. Can we do something? My love nema likes. Inini ndine moyo wakanaka. Vazotayoko zveku Europe hazvichinje. Tiri kuunza vanhu group ramei kutouya muna September. I'm still working very much because my office, the office here, which is just in the same building anyway. We see each other every day. I know we are consulta, and of course, I'm mkuru, so I still remain the big person here because sometimes I know kumbira mari kuna ex madam ndiripano. Because mari dzangu adzipere ndiri munhu akashanda kare. I have so much worked for that. So ndisaka ndichichero ndikazoona muZimbabwe nokuti ndichachata newe ziya kuti before I chatter with you sign a prenup. Because ukazoda kundidivorce unondipedzera mari yese ndakakoshwa mhata nemaminista ndikati boiboya ndisisina mari. Saka kana watouya uchida kuita something newe chandingatokuitira the best thing kukuburitsa kuZimbabwe kuti uuye kuno kuEurope muSweden. But pamari pangu apapa unototambira yandakupa ndo yaunodya. Ukada kuchata neni you sign a prenup nekuti mari yangu it cannot finish like that. I worked so hard for that money. So zvekuti hey, hanzi richizimzi ndezvekuti hanzi aiwa Tate shinga ndazvindo zvinoita dzimba zvinoita dzimba Brian handizvo zvinoita dzimba zvekunoku ukada kushinga unouraiwa. Vanhu vanogara nepfuti mudzimba, ini nditoriwo nepfuti womumba because it's part of life. Saka ukada kuzoti chichi kunoku munhu anokuburitsira pfuti woto alright waramba kuti tiite divorce pa pfuti waenda. Ngonza chichi munhu wokubatisa pfuti mumaoko onza akazviuraya. Suicide akakunokudziriko dzakazara. Saka please yes, I have my own money. So kana wada kuchata neni chandingakuitire bobo kukuburitsa oya yangu, but zvokuti we share things aiwa. Hanzi makati koshera. Thank you so much Jackie, thank you so much. So that's the reality of life vanhu we. Ngatisadei kuramba tichinyeperana unoshingirira ndakanzwa madzimai evarungu haina madzimai. Vazhinji varimo mudzimba vari kungoshingirira zvavo, but kushingirira kwacho kungoshingirira kushingirira kuya kukuti rudo imoto, rudo rumbotsvaga Masha munhu mumwe zvake. Uchaenda wega Masha, uchaenda wega iwe, uchaenda wega ini, uchaenda wega, uchaenda wega ndokutsvaga Masha munhu mumwe. Hanzi are you pregnant? Naiwe Chichi Gustav ati uri Zimuroi uri kutsvagei pano yepregnant ndo yandataura here nhumbu kuti ndiri pano. Iwe Chichi Zimuroi uri kutsvagei pano? Tikutaura yedivorce. Tikutaura yedivorce ndo yatikuta dambonyasoridza zvangu uchaenda wega. Choose divorce. Chaenda wega iwe, chaenda wega ini, chaenda wega ini, chaenda wega ini. Zendo paspa tinoperekedzana, zendo paspa tinoperekedzana. Tichikurukuraga, amana samari, tichikurukuraga, amana samari. I love them alive. Kurukura zvakanaka zvakaipa, vana vedu vetereza rusikaperekedzana. When you're ready, when you're ready, when you're ready, I love them alive.
box. Ungachanzewo payariti. Hanzi mapepa atova bho zvake zvaita. Atova muSwedish. Isomwe tichingoti boy. Kwazvo. Swedish passport fair. I can now go anyway. Shandisa brain. Ndiri mukore kai. Shandisa brain. Kana vakazoti vakuenda zvavo wasara wabho. Nashford is waiting for me. I'll try and go every day waiting for Stati. I'm waiting for you. I'm waiting for the papers. So girlfriend, Ashford, you're on the safe side, my dear. Chimama Chiniti. Remember, I'm taking a Juicy divorce. And I saw it was only for papers. I was Kondoskiri racho kana newe. Nangwa tuoru ndochera ikubala manjano shandisiro one vamwe. Ate nazo. China weka, shua China weka. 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 Anzi ashi, tichingofara zvedu nevedwe. Tichimbogara pasi tichimbokurukura nevanhu tichinzwa zvichemo zvevanhu vari kuda kuedwa palive. Uyai musazobvunze kuti ko chii chakaitika chakafukidza dzimba Matenga. Vanhu musade kuziya zvemudzimba mevanhu mukatongonzwa. Why did I come to say tadivorce? Because I'm a public figure, I'm a celebrity. So mukazoona Richard aine mumwe munhu musazodai vari kundichita. No, we moved on with life. So as a celebrity, I'm obliged to come to you and tell you what is happening. But then I celebrity, I wouldn't have come here. Move on next person. But in I'm still okay and chit sing one. Send down a chai. Hans Lady Gaga singing Tata was born for this anyway. Yes, I was born for this. Hans Helen Yakucho, my love, my likes. Hans drama it is a drama, man. This is reality. A lot of people have been depressed because of divorce. Vamwe pinda muchipatara. Vamwe zviuraya. Kumba musati manzwa nyaya dzinoitika ku UK yuko. Vanhu vachiurayana munhu akati ndakudivorce munhu anotanga kufunga kuti Facebook ichati chii. Before hama dzako you first think of Facebook. Kopa Facebook mumagroup vachanditi zvinoinini fuck Facebook. Who is Facebook? Really, who is Facebook? I'm born Tatalicious Karigambe Sandbig, a steel fighter. I fight to the core. I succumbed. I still remember Bandakaita AIDS, CD4 count, and guess that 82. Kuita 2 masoja muiru, but I fought and I am still alive. Saka nikakanganiswe nekuti ndozonzi divorce. Am I the first one to be divorced? No. Is Richard the first one? No. His first marriage, I reached anyway. And it wasn't my first marriage. Also, I've been married to a British, Scottish man before, Richard Dawia. So this is life. This is reality. Let us accept reality and move forward. Mukada kuti Facebook, ino kuti chii uchararamira Facebook.
Pane mukadzi andifonera akati so tate your relationship was based on Facebook. No. When you are a celebrity, your relationship is also based on the people who believe on you. So, believe in you. So, kana zvapera, be honest enough to tell those people. Because zvikazobuda kana mukazondiona ndakunyengwa na Ashford, zvonzitaterisha zviri kuchita richi, apa pasisina chiripo. So, let us be honest from the beginning. Yes, no, I'm not a celebrity, I'm a celebrity. I inspire people. Pane a lot of people andoti tate, pane muswanda kanzwa HIV kunzi ndine HIV, ndakatoenda pa talk show yako iri on Facebook, ndikatanga kutarisa mavideo ako and it inspired me. So I am someone who inspires people anozikanwa nevanhu, so I'm a celebrity. Of course I have got some other videos I do zvinodiwa nevamwe vanenge vandendichiitira, but anyway it's the fact. You cannot take away a fact yekuti Risha Tsane chaunga. Hamungatori that fact yekuti I have a following. That's true. And 2 marriages, yes, vamwe 0, you understand? Yes, so this is the real truth and way. Let us move on with life and accept reality. And I've made history anyway. I'm the first transgender woman to have a wedding in Zimbabwe. Pane umwe wamunoziva transgender akaita wedding in Zimbabwe. I write a history. Zvatopera izvozvi. Yakaitwa yekutanga mamusati makundiziya saka tiikaunte tokaunta yanga makuziya iyi ndo yatinokaunta. So let us just accept reality yekuti tate is there to stay, and I will always I see you my dear Kim Kamau, I see you my darling, I will always be there to inspire people. Vazhinji vanga vachiwa muinbox vachichema, Delicious, are you okay? I heard that you're now divorced. Please don't cry for me. I've seen worse. And this is part of life. And anyway, we're still cool, good, best friends with Richard. So I respect that anyway. Our public figure, yes, I'm your public figure. My musicians and tate, please play my music so that I don't know myself. Yes, so don't you get marriage for paper? Please, I didn't get married for my papers. I'm just saying I also guaranteed Richard Dakawe City celebrity is now a celebrity in Sweden. Well, Richard, how are you? In understand a Swedish passport and I got a permanent residence. But you can very go to chaka citizenship papa. So no chance a brain. Usango de gungonzewa roll was your wanje. Happily divorced, happily divorced. Kundifonera chimbomira yami kuti vanondifonera ndi pa live munenge muchifunga kuti I will take your calls here, but varuda kujoina on my live, please be free. Unongondiudzwa kuti uda kutaura kuti chii ujoine, isusu tinongoti that's the honest truth. That's the honest truth. Again, mbori dzangu music ndichifara zviripo izvi siya zviriko zviripo siya zviripo timbongoramba tichiridza zvedu. You're one and only celebrity. Richard Nyaso Quila Omari Bobo. Richie Quilano.
What memory? Kare zvichiri zvitsvaire hanzi shame Richard hanzwe shona daita muedha aona sisi vedu yes apply futi inini handisi munhu wekuti ndinotaura kuti ndakatadzirwa kana yanotaura zvakatadzirwa chakafukidza dzimba matengano kana mapinda murelationship musade kutsvaga dzvene pakazara vanhu dzvene unoridii ukanyaradzwa nevanhu kunzi Taterishas Richard akauya akati Taterishas aindirova kana kuti Taterishas aindihurira zvichachinjei ini pano ndikati Taterishas Richard aindidai zvichachinjei dzvene pane vanhu rinokupei ini I'm just telling you to say Richie is now open for business. Taterishas ndiri kumbotanga nambopedza makeke ari mudisplay richita empty. Of course she ari kungonditextira kama message achita how are you achingondisimbisa Ashford nemusikana wake ndinovachengeta vese vari true. Yes, because inoziya hanzi tate ndodada neyo. Yes, Taterishas ndoda sketi iyo. Thank you so much. Hanzi dako iro ndere munhu anonamata here naitate chacha mafu. Taterishas, how many times did I call you? Kate Mbali Story is my best friend in South Africa. Kate Mbali, I love you, my dear. Sorry that you had to hear the news on Facebook, my love, but Richie and I, we are now divorced. We decided to go our separate way. Richie, we just decided to say it's for the good. So sorry, Kate, you had to hear it this way, my love. I love you so much, Kate Stole. She's South African. She cannot understand Shona. That's why I have to speak in English. Kate, I love you so much. Pass my regards to your husband and your son. Mwah, mwah. I love you so much. And started in Andina secreting.
munofunga kuti ndikatasozvitaura panapa kuti ndo zviripo kana zvazobatwa nana Meli vakuzozviita mahaidhi ndinopona kumvenge uko. Regai ndigare ndangozviti pakazara vanhu bvu. Pakazara vanhu bvu. Meli akandibata akatanga kuti neni mambozviwa. Munomuziya Meli kana atanga. Munokaziya kamunyin'ina kangu kaya. Kakatanga nemunhu akasiye. Saka ndangoti regai ndigare ndazviti ndangozviti pakazara vanhu. And yes, Richie is now open for business. Pane munhu amva ndite Richards ndochika kuroiwa ndakakunzwa mbiri yako kuti auite kana wakatorerwa murume unouraya. Ndakataiwa uyu handiuraya ndichakuurayei because uroyi hauchashanda apa. Hazi wangu. Hanzi ndipewo dictionary reku-Sweden. Yes, Ashford, my dear, fano study language. You know, but ndichazombodawo time newe saka pekutanga unouya uri wega uye negirlfriend yako. Unombouya uchimbondichengeta, uchindinyaradza, uchindibvisa stress, Ashford, you know. Ashford is just, you know, kangori kadumpling Ash, kanongofaririka so. Hanzi, you inspire me, tate. Meli, yes, zvikazovakwa naMeli, unongoti hide. Iyari zvake unoziya.com ungoti haidi Meli achida kufamba nemunhu hanzi ashi zvako zvaita pepa panhingi. Christina Shumbares, I see you, my dear. Chacha Mafu, yes, we have to be very open about these things. And ndauyo ndichida kuinspire vanhu vakamborambuka vakadivorcwa. Vamwe vakarambuka musi wemuchato chaiwo. Vamwe vakanzi do you do mwamva aramba kusaina madocuments musi wemuchato. This is a message coming from your queen, Tatalicious Karigambe Sandberg. I'm here for you, my dear. Divorce is not the end of life. Life goes on. Hama yangu iyo. Yes, life has to go on. Panashe Isabel Mudoni, I see you. Life has to go on. Nruda kungo edo, varikuda ku edeka so that tinongo mbonzwa fungo dzevamwe vanhu. Fungwa dzevamwe vanhu rimbotsvaga imwe masongs anenge anoridzika zvawo. Tichimbongo chema nevari kuchema. Inadhanzi unondisipaka zvako. Thank you, Peshit. Yes, Panganai, I see you, Panganai Mtisha. I'm now open for business, Panga. Boro yako ya wakambondisendera inbox ya ndaichinya so yandivete. Because now I don't have anything to hide. I'm now open for business. But muchenjera kuti gore rino hariperi ndisina kuchata futi. Ndinotochata vashupa vogouya vopemberera ko-celebrity. Vana Ningi, vana Jennifer Lopez vakachata kangani. Inini celebrity ndoti ndiri celebrity ndokochata ka1 unenge wanyanyoita celebrity reludzwai. Unofana kuita celebrity rinochatoka 3, 4, 5 times. Faith Joanna hands Ed regai mbotanga namboridza song yandiri kuda ndokuedai. Regai mbotanga ndaridza song yandiri kuda ndokuedai. Tiri. Doku edai regai mbotanga ndaridza song yandiri kuda. Ndiyo here. Queen Tatalicious. Richie is now open for business. Of course, why not? I dream big. J-Lo, Tatalicious, no. I'm a celebrity. Maybe because of that. It's like I'm going to some class here. So they have dreams which are enormous, big. And they will ask for some class here, J-Lo. So what does some class here where, baby? I'm not class. And that's what I'm telling you, sweethearts. I'm not class. Man, I'm in the lights. Bye.
pachedimi vatogwaiti Facebook wanangu gaga wedu pachedimi vatogwaiti musi wenhamo tinochema ndarambwaka handi ndiri kuya chichema nemi muri hama dzangu mani vanhu vepafacebook musi wenhamo tinochemana vamwe vatova kuinbox parichi so ini ndiri pano hangu ndichinyaradzwa ndinamalavu nemalaiti ndinyaradzeiwo nemalavu nemalaiti paugama mozozvidzwa nana mberi kuti ndarambwa inoita nyaya kaiyoti ndosaka ndangoti bvupa kazara vanhu ende musikana warichard nyowana aita zvefacebook ndobva zvakanakira Richie is now open for business. Tata, I'm single. Dashboard one. Yes, Richard wangu ekusweden vanongotanga here. Atone musikana muswedish asikaita zvefacebook ndikati ameno ini ndichangono kuti ashipoti malavu nemalikes kune one celebrity yenyu isikanyari kurambwa vamwe takazovaona vakuda kuzvisungirira varambwa izvi takati iyo ungade kutochemera mboro kuti ice cream kuita yekuchemera mboro kuchemera mboro kuchemera akamupe mari zvakazodai akadya machi chashamisa pakudyiwa pemari unofunga kuti ichauya mari dzako vamwe akatobudisa nemawestern union code kuti toni zvinobatsirei kana warambwa vanhu vakungodo zviri fresh kuti Facebook ichakumbula yakuti mari ndipe mari unofunga kuti pano chero ndikachema kuti ndakahiwa mari mufunga kuti muchandipa mari yangu imi. Yes, we love Richie, we love him so much, but asisiri pa ninganzi cheripoki as the same on what akahiwa mari ndakazatumira chine ndikazotenga chino zvinochinja izvozvo. And if it wasn't working, splitting is the way to go. Yes, splitting is the way to go. That's very true. Ndipewa my love, my likes, ndiri chokwadi kaini. Hans is his new girl has trans mukadzi chaiye ndofunga pamwe wangwasuwa bechena zvimwe zvakandizonyazozviwisise because replastic rinomboita kakumbogwamba sometimes saka unenge wasuwa juicy pussy and sisikuziva inini chandinongoziva nchekuti we separated in a peaceful way, divorced nasi tsamba padzatouya tikatotaiwa negirlfriend yacho hande tinombomwa a glass of wine because inini ndaaparibowo futi hanzi vaita divorce Facebook kana iri very real nai vedu we iri very real. Duchess ari kungoseka zvake Miriam hanzi you made me laugh. Be inspired vedu we kana uri public figure ukadanana nemunhu chasara kuti munhu anofa uinaye kana chasara kuti munorambana
You have to accept reality. Ndauya kuzoinspire someone wokuti warambwa nemukomana wewe wanga asatotombokuroora wotoda kustresseka kutopiwa mapiritsi edepression. Zvakawanda zvinoitika munhu anorambirwa paaltar chaipo musi wemuchato. It's part of life. Inini I was fortunate enough kuti wedding yakaenderera mberi. I was fortunate enough kuti citizenship yakabva yabuda. Ndorakiwo rangu rakabvumidzwa nemidzimu nemadzitateguru angu naMwari wangu iroro. Asi kana munhu azotaiwa izvo hazvichaite kuti tirambe tichienderera mberi. Inini wondotaiwa zveshuwa baba mareva toita sei aiwa ngati divorce nicely. Remember kuno vanhu vanogara nefuti mudzimba unourayirwa iyo yeFacebook iyi kunzi zvino magugu ukandiona ndisisina murume magugu kuPH unondifamba famba zvino meli kumvenge unongoti hide zvinotaterisha zirazonda andione I'm so well up izvo zvimaminista angu wari kusekerera zvavo achita taitovhiringidzwa nekamufana kai techida tokuleya every time yatinouya munhu zvinovaminisa kuri kuuya mufresh kaAshford saka tirikuziva kuti dzeti zvivuma here izvozvo kuti murambe muchiuya makazeni muri kupenzi tate uneisa. We tell as it is. I'm mixing with English so that some of my followers and my family vasinganzwisise shona understand kuti divorce is not the end of life, it's the beginning of a new chapter. And you can call me your Oprah Winfrey of Zimbabwe. Why not? I inspire you. Why not? Hanzi ukutonzi vakachata simukai. Yes, ukatonzi vakachata simukai ndinotosimuka. Murora tauya naye nemagumbe. Heze murora tauya naye murora. Tauya murora. Kutosimuka ndikatoimba tate mention Olinda. Ndambo mention vanhu musanditaurire mazita vanhu ndiri kumenshana vanhu ini. Ndinongotarisawo zvandinoonawo pamaFacebook zvandopiwawo nefoni yangu. Tese handiti nemafoni anoenda paFacebook. Saka ndiri kungotaurawo mazita evanhu ndinomenchenerei. Ndiri kungotaurawo zvimwewo zvivanhu zvandakaona zvichikuma. Ndakazomupa mari yako. Ndakazomupa chino changu. Kutoburisa nemazi siripusi nemazi chii munhu kutoita ugugu hwekuchema ndichemera mbore. Nezvare zvinoashi akandimirira kuinbox ari kungoti tate when are you finishing the live? So that we start. Regain for Edas kana Tale ndamona Tale au Ed anytime. Tale hapana green sweetheart. Hapana ka green Tale. Koseko basina Tale re-exit and come back hapana ka green sweetheart ndiku Ed. Andina kutaura zita remunhu vanhu musandipinze nyaya dzaOlinda nditomboziva kuti chii chakaitika naOlinda. Handitoziva kuti zvii zviri kufa ndikutaura zvandoona pafoni pangu. Ndipewo malove nemalikes. Ndipewo malove nemalikes. Ndiri kungotaura ningi zvandoona pafoni pangu ndinongoona akandidyira ini ndakadzidza panyaya yazuva iya kuti handitauri mazita evanhu. Handichatauri ndakatukana zuva kunge ndichafa. Handichatauri mazita evanhu ndokotaura senyaya. Ataura ndikutaura Olinda ndiani? Ndiye ega akarambana nevanhu zvakazara vanhu vanopostana mavidhio. Ndipewo malove nemalikes. Akachema kuti hapana papa sina ka green talent ita Ed again. Papa sina ka green. Nai. Vanhu vakuti Olinda chinonzi Olinda chii panapa ndikutaura zvaOlinda rekandotaura zvedhivorce yangu. Vanoinda muchida kunditukisa ini. Ndambotaura naimi ndamboti I'm going to learn your language and I'm tired of being left out. Oh Sophie, sorry my darling, tata wakanyanya. Andinotaura zita remunhu kutaura pandoona vanhu vanoramba nawo mondava. Ndakazotenga mota. Ndakazotenga mbatya. Dai mamonori chakuti ndakazomupa mapepa. Ndakapataterisha citizenship. Nasadzondisiya. Aiwa tiri vanhu vakuru izvo. Takura mufunge kutiona kukura chaiko. Takura nai zvako Olinda ndiani? Chinonzi Olinda chii panapa? Olinda ndiye andiramba here? Ndakarambwa naOlinda here? Ndisiyewo zvangu ini. Ndisiye handina kurambwa naOlinda ini. Ndakarambiwa naRichard. Handita kuna vamukuru Lumumba. Lumumba anozozama kuwandirwa.